mukadzi kuti saka muri kuti zvinhu zvangu zvinorara nani zvinorara nani zvinhu zvangu makafamba mukafamba hamupi makandibata imi hamupi makandibata handiendi nyama kana akasafa watambudza mwana uyu watambudza mwana waombe wakamushanzire dzevanhu vakafanani dzambuya vake mbuya vake tikavatsipika kuti vasamuka noti takavauraya handibvi takaurene takaona kuti ndo vachatitadzisa kuti tisunge vana vavo mbereko variko vasina vana vatakasunga mbereko variko manje ndakaisa ruvengo rwekuti baba vacho vasamuda inini ndichiti aite mukadzi wechikwambo inini zviri kundinetsa kuti seiko ari kugara mumba 9 years dzese idzi aitadza kubuda mumba ndakapika kuti habati chinooneka izvezvi mari haana habati chinooneka hakuna basa raanopinda anovengwa anosvetwa ndinomusveta ropa zvipatara nezvipatara aenda asi achingonzi ropa hauna asafuna abantu abaninzi takamutore pfungwa tikamisa dzemunhu akafa saka iwo ndiwaniwo pfungwa tikamisa dzemunhu akafa zanoti apenge kana apenga ndomuuraya nanotapenge kana akapenga ndomuuraya ini akangwarisa mani mwana ndakamudza kuti mumba haagari 9 years ari mumerenji achigara kuite mba ndakamudza kuti haana chaanobata chinooneka zvese zviri kuitika kushaya pfuma ndini vanokubva ari rusvava inini ndakaita zvakawanda inini muti wena na dlaya muti wena wafa vayalana wafa kasi he akhosa ko sweswi ku hanga musapoti wafa n'wansati wa ni mulavi ni bala ku isati waloyi he lera ni mulavi nga mu dlaya n'wansati na wa famba u ya kaya ka yena famba we famba wena siya kansati la ni mutu wa yena nuno wa yena famba we katilo kuna abeleka ngale kuti mwana wa yena wasati famba bosi ka ulo we famba Baba wangiphambanisa. Akazange wangulalela. Akazange kumamela. Yini lento ayenzile? Uhamba wayale kude nami. Wathatha abazukulu bami. All right. Wahamba lapho ngasala ngingukho. Wasala uyi1. Oh shame. Kusho ukuthi ma ebaleka lana ekhaya bekathi bekabaleka ntoni? Bekabaleka mina. Oh
bowumhlupha nawe. Oh shame. Wabuya nomfazi ongayisiye. Oh waza nomfazi ongamfuni wena. Bekungusiyi yena. Oh beningazwana. So kwamanje yini manje siyenze balungise kanjani le ndawo? Bamele bayilungise kanjani? Angithi nguwe mele usho kubo ukuthi ndifuna lokho nalokho. Abangivakasheli. Abakuvakasheli. Bamele bayenze ntoni bakuvakasheli. Oh shame. Neva baka manje uzovakashela bona sebashona. Yana ibani. Bathi akula noma uyi1 ozokunginakayo. Waye ningamnaki? Aninaba abazukulu labancane abanye baselejo. Naye usibanda lo wakhuluma namazi. Naye ewavakashela phela lapha le khona. Oh shema hayi bayizela ulo uzofazela.